Boy fresh on the track. Yo man, welcome back again Pazimu Reality ITV, but I part no taura nyanza kasiyana siyana, part no yana nyanza kasiyana siyana, zingini chitika matiu mana osa, enyika ya Zimbabwe pa chivitiviti cha mnofaya, chivitiviti sinama side defect. Right, madeza pura, atakati chema tupa mwecheti ni muri yoko Marange, yuko Johane Marange, chindu kuti mutuma noa Taguta, akatisia mutuma noa Taguta, akashaiga. So pasi, pagunzi, pale nyaya, nifamu kuna posti ila, kutu ya kumzone, wakumana ni warume na wakazi, wakuchechi, wakapeza 2 days, wachi masaja body ya mutuma, nekumu, kesa ni mvula inodzia wachifunga kuti maybe angangomuka 2 days dzakanaka wachitea kuti se kukufunga kuti maybe angangoita se angangomuka haana kufa zvechokwadi. I don't know how far true is this, but inyaya dzatiri tichingoonawo dzatinongona kuti but kana dzichiitika even kana dzisingaitike isinongoyana dzo panapa totodzitaura toona kuti zvone boys mokomendawo mofungire maonero enyu kana patinge paine vamwe vane close information vangovariko maybe kuchechikoko kachi okomendawo todzowo muti ichokwadi here chatiri kunzwa kunzwa mukomana akapedza 2 days achimasenjwa achiitwa sei achiitwa sei zvaaitwa you know, it's not so serious, but in the end, the thing that changes what you know. So, guys, at community, you know, understand that it's okay to change. I just say, I'm just telling you, I'm just going to say, 2 days, what you must say. Then, you know, issue, and I tell one. Now, they got codes of foot, and they got kosher foot, could sit down the panel. The form of a picture, I'm coming and rapping. I'm too much. But you walk grass. So no one to come a grass. I am named that I'm trying to one teach queen. I'm in a pitch patara, but if I'm going to see numbers of shining go go some little go. Who imimi, Macamo and a copy my glass. I am not going to pitch patara. Guys, we have to be very, very careful. Got to follow my leaders, Edu, to follow my leaders, Edu. One on one. Ewana wangali zvishuwa bati vangu na musungu rasikawo kana kuna mwene pa wakarasikawo tunzvera even Bible inobvumidza kunzvera mweya mweya unofanira kunzvera tuno kuti mweya wamwari kana kuti mweya wamwari. So ndo dzimwe dzinyaya dzinge dzichiitika dzatinouya nadzo pazimu Reality ITV kachinge first time yekusvika panapo soto subscribe, please don't forget to subscribe zimu Reality ITV uyezve imwenye haka kosha futi ndeye kutiswa ni mwenye Facebook ndeye mwenye haka page na kaza DJ Sparks zimu ya leti ITV kana kwenda ku Instagram mwana sata DJ Sparks mabwe ndeye chokone ita kwenye kukoku pata kwa DJ poster kukoku so mwana kukuku nakidza uka wala iru thank you.